which is a fruit. David kutakunde, you need the seed. Yes, fumuracho, you know why it's stone. So David, I need a stone. No fruit. The answer is the seed of a woman. So whenever there is a challenge in a fruit, I need the revelation of a seed. No bandu tora dombo murwis. Izwa mukoma na panze perwizi pane matombo vati wakanotora matombo emurwizi, which means any choice yaita hashandiri dombo reseresi any type ya matombo ari kuti anzwa nani kuti matombo ari murwizi ndoanouraya Goliath. I want you to understand this. Bible rinoti atikunde chakaipa nechakaipa. Saka akaipa munyaya iyi ndi Goliath. Ano kundwa nei chakanaka. Bible kadavenga chakanaka rinoti he picked the five smooth stones. Matombo acho adiscribe zvanzi matombo anonzi hurungudo ari smooth. Chinoita kuti ave smooth chi kana ari murwizi panerera rwizi matombo achirovana ma rough edges ese matombo anopa yosara rava round kana kuti yava hurungudo. Saka Goliath is rough. The only thing that can defeat chinhu chakaipa chinhu chakanaka. So I need dombo. You know, describe it is the smooth stone. Nokuti kunze kwerwizi kune matombo but afanana negona Goliath wacho. Saka ndakuda. It takes me to Zakeo. When I preach, I hear some scriptures. Wazati murume anonzi Zakeo akamhanya mumwe akanokwira mumuti. Jesu asvika ipapo akati buruka tiende kumba. Zakeo anga asingade zvekuenda kumba naJesu. Bible rinoti Zakeo waingoda kuona Jesu. But he said Jesu akati Zakeo hande kumba. Chakapa Jesu kukoka Zakeo kumba kwa Zakeo. I type yemuti waakwira. Nokuti muti waakwira Bible rangu rinoti muonde fig tree. Maonde zvari ndezvekuti kunze uko akatsvuka ari right anoattract akanaka. Haupfuri pari usina kuyemura. But ukaopena mukati akashata nemasvosve. Saka Zakeo zvari ndezvekuti panza apa muchinda ari bhori kuda Jesu. But mumba make uchivharo wakanyudza mari dzevanhu. Saka Jesu paari kuona Zakeo ari mumuonde ari kuti vakura muna kukwira mumuti makwira karakta yenyu. Rega ndiite sendinodzokera kumashure. David achisvika kuna mambo so ane chinhu chaanotaura chezvakaitika kwaaiswera kumakura. Ndiri kumakura berekana shumba zvaiti zvikauya ndaizvimhanyira ndozvibvarura. Zvoreva kuti tiri kumupa confidence zvokuti ndinogona kuuraya muFiristia asina kudzingiswa. Inyaya yezvaakaona zvichiitika kumakura. Kwaakaswera ndokwakabhilda confidence maari. Dzimwe area dzauri kuswera hadzina maresults but dziri kugadzira confidence mauri. Kwakaswera David kumakura ndokwakagadzira confidence. Ane zvaakaona Mwari achiita kumakura haana kutanga kumira pana Goriath kundomuuraya. Akatongoona bere richifa. Saka anoziva type yaMwari waakaona kusango. Chinoita kuti umire paevery challenge yakakura inyaya yaMwari waakamboona kuchallenge iki. Kumakura hakuna maresults amupihwe mukadzi kana mamabvarura bere kana shumba but kuno builda confidence. Pane zvauri kuita zvisina mari yazviri kukupa hazvina pay hazvina zvazviri kukupa but zviri kubuilda confidence. Ndichiparidza panapa handina chandiri kutarisira kana ndapedza but zviri kundibuilda confidence. One day ndichanoparidza mustadium. Why? Ndakagoparidza pagomba. So David ari kusvika kuna mambo
waudza kuti nyaya ndakaona kumwari ndakamuona vakoma chaiva pakuzungusika havana chavakaona kuendeswa kumakura kwadavid kwaita kunge kuomeserwa but mukuomeserwa ane zvaaidzidza muna mwari chimwe chinhu chiri kupa David ushingi munhu wamwari apa inyaya yekunzwisisa mwari wake kupfuura enemy muchechi maane vhangero kuti satani kana akutsanangurwa vanhu vakuziva satani zvisingaiti taipiye madhimoni ese unoaziva emumvura mamarine spirit maspiritual husband zvese unozviziva nokuoparata kunoita enemy unokuziva but kuoparata kunoita mwari ari maura usati wavakukuziva iwo chakapa David ushingi aiti akaona Goriath aitarisa type ya mwari wake anonzwisisa ane understanding namwari wake kupfuura the enemy saka haapewe fear chero Goriath akamira akatuka zvinengei anotoziva type ya mwari waanaye kuti watiinaye mukuru kupfuura ari munyika saka unongoparidzirwa type emadhimoni nechi kuti uzive kuti une power rawakapiwa une simba rawakapiwa mauri unotya varwa izvisingaite nokuti ndova wawakaparidzirwa but you don't know the strength yakaiswa namwari mauri that's why uchitya the enemy chimwe chinhu chandishamisa ndechekuti sei David ari kuita zvivindi abvunza kuti anokunda murume uyu achapiwei but pane statement yaitaurwa naGoriath yandishamisa zvekuti yekuti varume kana pane murume ngaabude kumba uku madzimai vari kutoti kwaenda ana baba varume zvokuti dai vakauyawo madzimai ndopa vaitoona kuti kumba hakuna kubva varume kwabva vadzimai nokuti hapana aibuda so David abvunza kuti anouraya achapiwei ndobva anzi anouraya achapiwa mukadzi so kumashure kwa kumashure kwaGoriath kune mukadzi waDavid so kana David akurwa haasi kuona the enemy haasi kuona challenge ari kuona mukadzi saka tiri kumupa zvivindi nokushinga its not a challenge dambudziko rako nderekuti uri kuona challenge une zvimwe zvinhu zvauda kuita hausi kuzvipa value chauri kuona ichallenge David aita akatarisa Goriath anga asingaone challenge anga asingaone Goriath aiona mukadzi kuno aiziva kuti tsano vakangobva mukadzi asara pachena so I will fight this man ndiye akatakura mukadzi wangu ndiye akabika mukadzi wangu zvinhu zvauri kutiza nokutya ndo zvakaviga success yako kwasvika strive masiwo waunoda vanhu vazhinji ukavabvunza vanoda kuita strive masiwo but hondo dzaakarwa haude kudzirwewo varume kuti ikoneti ivapo bvunza kuti akabva kupi kune kutreatenwa nokuchichidzirwa ndo Goriath waakamira naye akaziva kuti ndikangokunde zvi ikoneti yabuda iwe unongoda kuita president hauzive hondo dzakarwiwa napresident you don't want to fight the enemy rega ndinhikinapa munhu wamwari mudoke so akuda David akuda kuenda bible rinoti so akamupa nhumbi dzokupfeka David ndobva adziedza ndobva ati aaidza nda kudzichaira idzi ndobva adzibvisa ndobva amupa akati rega ndiende netsvimbo yangu unoziva here kuti vanhu vakaidentify potential iri mauri vane masystem avanoda kukupfekedza so that success yako inouya through their system through their help pese pavanoona kuti pane potential wako vanoda kukupa zvavo so that vazokuudza kuti wakakunda hako but wakakunda nemari yedu wakasvimuka nemari yako imwe mari yavari kuda kukupfekedza imwe mari yavada kukupa kukupfekedza zvokuti kana wasumuka vazoti pane mari yedu apa David anoziva kuti idzi dzinosiwa idzi ndoenda nezvangu so that kana ndakunda mbiri inopiwa kuna mwari vanhu vakaona kuti kune kwamuri kuenda vane zvavanoda kuitira kuti vazoisa muromo yavo zvitaura kuti takamusumudzwa David akaramba akati kana dzichikundisa idzi manga muchituko munhadzo sei
kana mari yavo ichisumudza kwaiwo yavatadza sei nyika ino zvigona. I'm not against education yakanaka but zvimwe zvokupfekedzwa futi izvozvo zvokuti zvinokutadzisa zvako kuti zvibude. Vamwe mune mapotential nezotaita renyaya yemapotential, une potential yakakura panokuda kwezvawakapfekedzwa education nokuti une degree nechi iri kukulimita kuita zvimwe zvaunofanira kuti uite. Wakadzidza kaiwo haugona kutengesa mustreet but mauri mune chekutengesa panokuda kwekuti wakapfekedzwa degree unazonzwa kuti hazviite. Wasika uchiona kuti vanhu vasumuka muZimbabwe, vanhu vari kusumuka, vanhu vasina kudzidza. Paakakundikana akaidentifya kuti ndine tsvimbo yangu. Unaona teko. Murume unonzi so kune vhangeri raari kupawo mukembe pamusoro pagoriyati. Goriyati kuti David usati wadefita Goliyati, you need to defeat the systems and the mind of your brothers in your camp. Goliyati wakazvidivida anga asisiri 1, Goliyati vanga vava 2, mumwe Goriyati itype yavanhu vari kusaidi kwako. Reva kuti usati warwa naGoriyati chaiye pane mufana wacho aakumaraini kwenyu. So David chaanotanga defeater is the belief yemabrothers, nokuti vari kumuti dzokera kumakwai. Kureva kuti vanhu vachakudzora kumashure zinononga Goliyati. Vakuru, mukasakunda kumba kwenyu hamukunde panze. Ukasakunda mafungiro ako panze apa haukunde, nokuti mafungiro ari maura andokudza kuti uri dofa unokwaunoita. Ukanzwa bhaibheri richiti akatukwa anovimba nemunhu aritauri ava chete, iwewe uri mumwe wacho, usazvitembe. Akatukwa munhu anovimba nemunhu, saka iwewe uri chi munhu? Saka ukazvivimba futi watotukwa. So number one chaunofanirwa kudefeata, the greatest Goliyati is the way you think. You need to believe in yourself which I can do it. Bible not I can do all things through Christ Jesus. Not ini ndingazvitadza, ndaakuzvigonera Jesu aamandiri. So David wauya mukembe. And imwe problem inaso ndeyekuti akatoisa mubayiro kuti anoraya Goliyati anorora mwana wangu. Saka zvaapachena kuti mumwe ari kana vaida kuti so akunde hazvichaita, nokuti akundikana nemubayiro waagadzira. Hazvingaite kuti unyatsobudirira uchida kuti ndikarova apa ndorora wangu mwana. Bradi reward yakagadzirwa naso wayakamuburitsa muorder to prove to you so was the right man to defeat Goliath. I've got a scripture, 1 Chronicles 12:2. Inoti iyo vana vembe kwaBenjamin ndo vaiva nezvipo zvekukanda matombo nerudyi uye neruboshwe, nokuti idzi dzaiva hama dzaso. Kureva kuti as a gift so was gifted than Goliath. Let me go deep on this one. It's why David my testimony ake hawirirani nehondo yaasangana nayo, nokuti uku anobvira atema shumba kana bere aitoita nekubata nendebvu nekudzipa nekubata Goliath abatwe. Which means mukoma now nyangwe ane testimony but nyaya inda kurihwa pano haidi the same formula. Saka testimony yamupei yamupa faith muna mwari kwete formula. I'll help you. Nokuti pese mwe munhu paanopupura unobata zvaakaita kwete zvaakaitirwa. Ndikapupura kuti hama dzangu ndakatsanya 6 days ndikaona vision mwari akataura neni unonotsanyawo. Kurati iwo hauchaziva kuti mwari anotaura, waakuziva kuti anotaura after 6 days. Saka vanhu vazhinji vari kubhekisiraitaka, nokuti wakaudzwa zvakaitwa nemumwe upenyu ukachinja ukazviita ukasachinja ukati saka mushonga ndazviitawo. David chaabata pakuraya bere neshumba kuziva kuti mwari unopa simba chete, kwete kuti mwari anokuita kuti umudzipe. Goriyati abatwa. Saka chabatwa naDavid patestimoni yake kuziva kuti God can give you victory pachinhu chaunofikidzira kuti haugone kukunda. So Chronicles 12:2 inototi vana vemba kwaBenjamin ndo vaigona kukanda matombo neright on the left, which means as a gift
Saul was more gifted for battle. He was the right person to defeat Goliath, but he lacked the revelation, although he was gifted. Wakuru kuwa ne gift, it's not enough. Saka uchona kataka kurira kutakasi ya wanu, hei kona bora sterek. Wachiri koko mwisho, hakuna kwa waka enda. He had a gift. Utadari kanda benjana. Yo sato mwona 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 mwona. Gift is not enough unless one revelation upon the gift you have. Revelation is not a financial skill, kana kuti knowledge. Demo rinotema miti rikasarodzwa rinoramba riri demo rekuti harikupema results anoitwa nedemo riri demo. Demo rinoda kukurodza demo hakusi kugadzira demo. Ragara riri demo saka watorirodza. Uyimidzi kusarirodza unoshayiwa maresults iro riri demo. So kurodza demo is a shadow picture of skill. So was gifted to throw stones, it gift your family. Yet akashika pakushaiwa maresults alikuwa ni kwa kugift yekwaro. Ndekuda kupa muromo paka anouraya anorora mwana wangu saka iwa uchada. Osati nevanhu vari gifted but apa pampanzara amene aigore ripi Fabrisha uyo zokusha national team pane midfield yataida kuti itambe national team aida kutamba. Nikese kwa kumple na kutai wano kona kwa nyeza meni gatambe. Zika zai wa chipochi ripo but discipline. Anu tendera benji muro wa mwete kumpa. Muna wins kwa chungu kwa hiri. Kwa chira ndiyanda kutamba. Because it's what? Kwa chaito zomtu wa kuru. Ushasha uripo but red card manje manje. Zika beta kukungetaka kwana ni madofu tani kushota shasha ya buda. So was gifted. That is how kataura. Zanza nungo uraya nurora mwana wangu. Saka uchabu uraya. Nakuti chinoto kupeza simo nuzandi kato uraya. Tawagite makuna kuna. Pamuro mpaso. Taka mwenye misa. Victory. Saka David formula yekuda mboyo wa ima tirababu. Nakuti wese. Arikufesa challenge. He is the right person are wired by God to defeat such a challenge. Those are not David to get down to Dombo. Atari Samuna, who fends a Goliath, so could you put Jack and AJ? No good, I will face a challenge. I was designed to overcome. So David is not gifted, but he's using a revelation. Would I want a victory? I gifted him so, but I'm not going to my results. So what can I end up with? Ukanutora matombo emu mvura akainzwa. Emu mvura waone uri panze. Akapinda murwizi. Akakotama akatsvaka matombo ake 5. Goliath wacho i 1. Matombo atora mangani? 5. Goliath 1, matombo 5. Kuri kumukataro nokuchizi haana faith kuti ndikapotsa ndozokanda rimwe. Iri ndikaramba ndozokanda rimwe. Ah! Anotozwa kuti Goliath anofane 1. So why picking 5? When you know it takes one stone to defeat Goliath, I'll give you this picture. That is David, Jesus, I know you are the son of David. So as you get one of David, you shall do pictures, you need one of Jesus. Can I put that one challenge here? Jesus, how you can eat? Bible not, that's how many of you are going to put the New Testament in your own. Bible not, the first four books are not my Gospels. First four books, my Gospels. 95, are not my Bible. Saka David pauya kubato alikuti haukunde nira wakanda kuti mauri mune ririmo. Nakuti vazhinji venyu muri kukanda but sei muri kurowa. I bind you Satan, I bind you devil. But devil vakatarisa mauri uri emu kuti ungopopota. Chinopa victim ndo chiri mauri kwete chichabuda mauri. First four books anonzi ma gospels ndeyekuti kana azara mauri the fifth book ndo mabasa. Saka David baatora 5 akachengeta 4 ati the first four gospels those are unofani wakuchengeta mauri kutugone kuita mabasa. You need the gospel so you can have victory. So 5 stones kusikushai wa faith is working according to the revelation of Christ. Amen.
chinondishamisa baba kuti David wakakanda dombo rake vati ukariverenga zvakare kuti Goliath paakauya aifamba nemunhu anonzi amabhiera pane akazvinzwa Goliath aifamba nemunhu akatakura shield yake paside which means Goliath vaida kuchinja mindset yadavid nokuti pakauya Goliath naamabhiera rinenge dambudziko rayo rinengina waro kakudiwa mesemwe yekuona kuti uyu harisi dambudziko muningina wacho ndikarova uyu ndiani nyaya kwete uyu kuti Goliath paakauya naamabhiera David akunotereka nemutema kampani akakamubatira zvinhu theatime zekuti munhu wauri kutema asiri kungoti akaunza zvinhu zvokuti upedze time uchidhila nazvo iye achiziva kuti kana matombo apirira ndokuzota Pauro achibata anodhadirwe nenyama neropa guess what tinodenhwa nenyama neropa achidenhwa nemuye pane muye wabvakutuka here watikwa nemukadzi wako watikwa nemuye uri kudenhwa nevanhu bati pakurwa manje unoshifta chakudenha wosiyana nacho wodhila nechisina kukudenha hadhirwe nenyama neropa kuda kuti tinodenhwa nenyama neropa tinotukwa nenyama neropa kana tagumbuka tochinja fight ando yakabatsira kamurume anonzi Job Job akanzi nemudzimai wake tukai mwari mufe kusaka kuna mukadzi akaomba mwoyo kudaro mukadzi adi kuwashirika tu but my Job imwe time kuudza mudhara kuti tukai mwari muno wepasi avarume hepo mukadzi wako kudzokera pasi Job asi kutamba nawo bechakandishamisa Job haana kudivosa aiwo pakadai ungapamira iwo wako mukadzi kuti isarowa pasi kuti hano problem adhapirite unoshandira kuti chitenda iwe haudi upenyu hwangu bati chakapa Job kuramba aine mukadzi wake ataura mashoko iwayo akaseparata chataura nechakonzera kuti ataure akazoti chataura ndimadhamba chawapusha mweye saka ndakuona mweye ndakanoda chikushandiswa aiwo sapo zvinzwa iri mberechi vanhu vanetsana kuti murume anogona kuudza mukadzi wake kuti haundizive statement iyo ndeyechokwadi chiri kuti haundizive chakauya chachiona kana chakuro kuti hasina kandiroka nokudhemenja zvinenge zvino tsi vakauya vakune vanhu vauya akaipa pastor Goliath wakauya naamabhiera amabhiera asiwete to fight although he's getting the arms of Goliath David atora dombo zvati wakaswendera kuna Goliath pasi dombo ariisa dombo rainaro ende chakanakira mwari manje ukaita zvinhu nekutemba mwari haupotse ina ndizoti David anga ari mapoints akanaka here bachandinoziva ndeichi kana David akakanda rikanotemba Goliath pamhanza verenga kuti Goliath anga akapfekei heti ukaiverenga zvanga zvakapfekwa naGoliath pamwe pacho panoti anga aine helmet yebronze so kana aine heti seiwananga musoro David is fighting by revelation Ephesians 6 inoti pekai ngowani inorepresenta salvation saka kana muri ari mufiristine atina kudzingiswa kudzingiswa isai nekuti is not saved is not of God saka pesi panotaura salvation ndopakashama nokuti iye is not saved saka vese pakagadzirwa heti yaGoliath vaisiya panourayisa nokuti kana usina Jesu unapo panourayisa saka ndizoti vaigadzira yeomiti yanga vazviziva kuti gembi ramasiya ndorinokwana dombo handiziva vakavhara zvinhu zvoupenyu hwako but nekuda kwamwari waunonamata vakavhara vakasiya pako believe God for you izvezvi mabasa kusina n'anga dzichiri kupa vanhu mushonga wokupinda basa hakuna n'anga yakati imirira vafunde muzukuru vanhu ina n'anga ine confidence munyika yakaomandaizo vachiri kupa vanhu mushonga yekuti unorohwa iwo akomana wakaomerwa kudaizo vari kuziva kuti muzukuru kana akanzi aneta nezvandakupa izvi pako ndopakavhurwa have confidence in the God you worship kana zvikanzi zvaoma sei as long you serve a God who makes a way where it seems to be no way continue to believe God yeah this one Goliath is a Philistine is not saved so according to Ephesians 6 you know to take a go on you know represent a salvation saka msoro wake uri exposed no matter he tried to cover his head he is still exposed by revelation
So David, you look at the dog, which I will put David to support, sir. It's God. Better than it is accurate. Saying that is not accurate. Jamuka supports and demand. Look at him, Madonna, Kaita Goliath. That's a sign. Look at the acid, David, Adon is a Goliath. Look at him, don't worry about Vakuno. You should not tell Mamma Camino. First, you can go automatically. Unodonera kumashure but Goliath paakatemwa nekumberi akawira pasi akatarisa kureva kuti mwari ndovanga vakabata musoro nekutizwa mwari havaite kusvika waita wozvinoita kuti vakuitire saka iwo akamira kuti kanda ndichimonere Mwari vakatobata kuti mwari havatenderwi kurovera pasi kana usati wakanda saka tii takakanda dombo rikarova Goliath bible kuti Goliath ndokubva adonha facing downwards which means chakamunyenya mukuvadza is the force behind not from the front tinoti kana chinamata mwari there is a force breaking you from behind problem ndeyekuti hausi kuona eko Goliath uyu akatobatwa zvomusoro Mwari vari redi kurovera pasi vatu vangu mira kuti dai mukomana akanda ndakatonamatira from today iva doctor hapana pauchaenda kuparireni auta ndakanamatira ofisi iri pano wegonotozva kuti hapana digiri randakanda vakandwa zvemweya but zvandofanirwa kukanda hapana so David wakarilisa dombo akatema Goliath but that's what the language ya David anoti kudii chanzi kichakudambura musoro musoro wako nhasi nichaupa kushiri dzedenga David wakatanga kugova bot iye asati awana bot tinoti the mind you have concerning the prophet matters to God than having the business usikundinzwa David wakatanga kupa shiri mutumbi wemunhu achiri kufamba saka uchiona iwewe ndozvinotokushayisa mutumbi wacho nokuti izvezvi usati waright uri kutopromisa zvikafamba mumunhu anoita mudumbu mwari vari kutonzwa kuti vanhu vasaite mudumbu zvisana ugarikeibasa nokutiorede uri kutogova rutsinye ikangoita mwakandomisa dasta uri kugova rutsinye David wakagovera mutumbi waasati auraya so mwari chavakaita vanotarisa shiri dzine nzara unoti chikafu chavo mwari anofanira kutanga auna nherera anzwe mwoyo wako uchibata kudarezvakabaniwe nokuti hati yako iweyo ine chekuita nevanhu vanotambudzika saka mwari akaona vazhinji vanotambudzika anofanirwa kudhiraivhwa nekukupa vhiki nokuti nzwa profiti zvauchaita nayo zvinodarika chishuviro chaunoda kuva nebhizinesi nokuti what matters to God haizvinei kuti uwane basa nekuti kana waiwana zvichaita sei saka David asati atema Goriati anotanga kugowa It's not selfish. I'm to born in Shiri to see Mbato. You never know that we're in Shiri. We're not going to be in Shiri. Zaka piro. Shaku check am soro. Guess what? Are you going to know that I'm soro? Anabanga. David, I want to reckon sling. Kwete banga. But I can't go pop out and not to know that I'm soro. Which means David, when I understand the anger when I'm speak. Cheap. Aiva nebanga ndiGoriath pachiuno paka yanga nebanga racho David ane dombo but David ari kuti nhasi ndokudambura musoro haasi kuti ndokutemayo ndokudambura kureva kuti David ane exchange yaakuita in the spirit yekuti vakuru banga renyu nderangu saka ndaakufanotora pamweya iwo hazvo kuti vana veisraeri vasati vapinda Canaan kwakambotuma vanhu kunotora zvekukenani vemuti window shopping line kumbonoona zvinhu zvei so David in the spirit realm ari kushopa banga raasina problem yako ndeyekuti zvausina hauzive kuti unazvo nekuda kwepa muromo muromo wako mukadzi anonzi haana akanyengetera akati mwari mukandipa mwana ndomusiya pano kurati haana akatanga kugova zvinhu zvaasati apirwa nokuti akaziva kuti mashoko zvinhu ipapa tikati munhu taura kuti totenga mota gore rino mumwe haataure kana ndakuti tenga
taura unonzi kana kana kutaura kwacho hazviite kwete kutenga yokutaura unonzi kuti aiwa taura kwete kutaura mahara kati wegondo zvirambira sekuti mota manje vakuru kana mitadza kutaura kwokutenga osa zvimwe zvinhu zviri chipa zviri easy learn to do sewe uchida kuti uzoda kuita zvakaoma zvakapfawa zvacho uchitotadza mukuru nekutaura here kwekuti hapana nombokusunga kana utombosungwa ndi hapana nombokunetsa vanhu vanombokutarisa wokusiya vanononzwa kuti kana ndikataura futi vakazonditarisa hazviiti handamboto kutenga ndati kutaura imamuziva here kuti muromo uyu une nyasha dzisingaite kune mbavha akanzi najesu tiri kuenda kudenga ina kuchechi kwayakapinda sasi yanga yakapinwa miri wese but ikaziva kuti pamuromo pasarapa ndokunotodya napo kati mwari achiguma kuchagona kubvisa ndakapinwa kana kuchechi achagona kuenda but mutirangarira zvaka tiri kutoenda munatiinda ri kutaura satambire muromo rumokungotizikutaura zvinhu zvakanako mukuru kana kuna akapinda denga nepamuromo denga is the highest level ichinhu chinoda kuachivhwa nemunhu kureva kuti zvepanyika zvacho zvinogona kutobatwa nemuromo iwo uyu muromo une nyaya wakapa munhu denga kana makuya mundirangarirewo zvati kutoenda chipa denga kudaroso kurati munhu anoziva kuti kwese kundakapinwa but eriazare ngaisenzi so David unolancha ichallenge woti ndichakudambura musoro chakudambura musoro ndoka kushiri dzedenga banga hana banga rina Goliath but in the spiritual realm ari kuita a transfer of weapons in the spirit unozoro chakapa kuti mukadzi unonzi Ruth anoroorwa kuBethlehem ukafunga zvakaitika mumunda ipati 2 zvakaitika murodhi vachienda akanzi kudii dzokerai kuna mwari wenyu kuMoabhu munoroorwa ikoko iye akati amai kwamunoenda ndokwandoenda vanhu venyu vachava vanhu vangu mwari wenyu achava mwari wangu dhodhei rakatorwa munhu ipapo haana kutora mwari chete akati nevanhu venyu dhodhei rakatorwa Bhoazi unotanga wazvitora pamweya vanhu venyu vachava vangu atozvinoresa mwari wenyu achava vangu vanhu venyu vachava vangu Bhoazi nokubva atodzwa namwari wacho iyo kuti chimirira munhu ari kuya watorwa kudare Goliath chiri maari kupa victory kuIsraeri but hauya achikuudzai kuti mukandikunda zvenyu zvoita anotouya sekunge zechallenge yekuti zvenyu asi kuzoita and guess what mukomana wedombo nechivhura mauri akauraya munhu wepfumo akahelpa mabrothers ane mapfumo problem yako ndeyekuti ukatarisa zvauinazvo wotarisa zvine vamwe automatically unofunza nekuti vane zviri better they can lead me but pano ndine munhu werekeni akunda Goliath zvekuti hama dzake dzine mapfumo dzaana komanda werekeni you can be a commander without anything chinobatika as long mwari ainewe you can help those waifunza kuti vaizobatira iwe aiwa anofanira kubatsira mumwe ndiani werekeni newepfumo wedigiri nemunhu ane musika naturally wedigiri ndiani anofanira kubatsira ari kuita zvemusika but when the grace of God is upon your life you can lead those with better weapons iwe usina David is a champion wekuti haana the right weapons but ane the right faith sometimes as well I'll go pick a machine David uya kwaari kuita mukembe he was already anointed by Samuel but haana kuuya as king haana kuuya as commander akauya as a boy trying to save the brothers achivapa chikafu imwe challenge yatinayo kana nguva yedu yakwana tinotanga tapfuura through a test kuti tisangane nevictory test yadavid haasi Goliath kumbotumwa nechingwa iwe une anointing yaking iwe nedigiri yautumbikira yeti kwauri kutumwa ndokunoita dhigiri yako shani David haana kuuya as a fighter or as a king although he had to be anointing
problem yevanhu ndeyekuti when the anointing is upon your life unotoda kuexercise power kuvanhu yet pane rimwe rinzwa David Joseph at the tribune here but the way kuti asvike kuEgypt was not okay as he linked na tima imagine kuti une chiroto chekuva mambo but wasvika kuEgypt wa garden boy you can quit you can just go back to God kuti mwarinda undivhara Joseph anamutanga aita mambo kuEgypt yanga ave nechiroto cheumambo akatanga anoita garden boy kwaPotifa kuna kuti mugarden boy ndomanga makarikwa a way out to the king to the throne so David anakuuya nokuti ane anointing akazvideredza although he was anointed aitumika mukuru ndinzwe dzimwe nyasha dziri kundorwa namwari mulife menyu musizeni inoi ndeyekuti although uchizoudziri munhu anotarisirwa pamusoro I always say this ukazvideredza hauluze zvauri unogena zvausiri uti kana uri doctor ukazvinini pisa hauitwe muRed Cross unoramba uri doctor but unogena association nevanhu vari palower level sometimes dova neekit where you are going to Naamani chakamupa kunopora iye ari mukuru wekusiriya neleprosy mazuva anga asingapori aienda as commander dei raakapora he was now taking commands but akaita the opposite of his character to get the blessing saanga ari commander airamba achikwenya leprosy dei raakaenda akanokomandwa akapora which means it's the opposite yaka humility yakamuwanisa zvaasina haina kumutorera zvaani kuzvideredza haisi loss chipo chiri maura hachitorwe nekuti wazvidini pisa you gain a lot mukuva nediscipline jesu chaiye ari mwari mwana wamwari chaiye paakaenda kuna johani akabhabhatidzwa denga rikavhurika mweya muchena akauya pamusoro pake haana kuluza kuva mwana wamwari but akagena zvimwe zvekudenga zvababa vake nokuti aenda kuministri yajohani mudiki kwayo kuzvideredza uluze zvauri unogena zvausina saka humility haisi loss kuzvininipisa haisi loss tandikakusikana nevanhu ivavo vanhu vazoziva kuti ndiri right chakapa vanhu kutadza kuziva kuti jesu ndeupi kusvika palevo yekupa judhasi mari kuti tiratidze ihumility he was humble kusvika palevo yekuti vaitobvunza kuti ndiye peter chimbofunga mazuva edu manje unotoona kuti ndiye profeti ndovanhu vakufamba naprofeta haupiwe mari kuti ndikutsvake iyo unenge uri pakati mukomana uchivharavhara so jesu waifamba zvekuti maitobhadhara kuti muzondeupi vaifanana but hazvina kumuita mudisaipo zvakamuramba ari yedita with humility you don't lose what you have you gain what you don't have there are people in life who are still highly anointed as you but vane chimwe chinhu chiri missing in you oh experience wakaizwa peter akanomutsa chirema chachakaremara pabeautiful gate kwete kumba pagate pagate chasvika sei chatakurwa nevamwe vanhu vasina anointing vasina mamiracle vane power some people are not anointed but they can take you somewhere pauri kunosangana nefevha yako unogona kukuzvidzwa nevanhu vanokuudza kuti havana basa you don't lose anything by being humble you gain something